Yesaya mukuru wangu muri kweni mirova yewaimonera takaenda manzwa. Aiwa waimonera ndati munorova makuru wanu. Aiwa mota ndinobata nemanduwe ndodhiraivha ino kwawo. Ndakamboita zvokuskidha pakani kuDonbrook uko. Ndinoskidha nomaSubaru nomaAutesa. Ai. Mudhara usataure zvakadaro iwe. Chii chakadaro ichocho chinenge ngozi ye? Ndakasakunyepa unozinyepiwa naniko iwewe. Manduwe ndatini ndiri munhu mukuru mazvizwa. Haikona ndona ndakadaiba. Ndiri mhene nini. Unozviziva here kuti kumushoko ndino magadhe 5. Magadhi ana mahobho veinawo paroots makuru wanu. Chii chakadaro ichocho? Aiwawo idi hwii idi gogogo. Gadhe ndo gadheni kamunai manduwe. Saka munhu akaita gadheni kwenyu kwamupinyi wasvotoka uko yatoombinga nhai. Iwe nyongono yako wazwaka. Handibve kwamupinyi wasvotoka bai ndobva kwamutoko. Gadhe ndo gadheni manduwe handina kunyepa kare. Titekere ndikunyepe manduwe zvinoita. Gadhi ribodzi ndakaisa mavhejori epinochemberedza gumhana. Right. Rimwe ndakazadza noderere romunhimbo. Mudhara rokuganza nederere gaya kamudhara inini derere ndakapesira kuridya ndine 4 months gaya. Ndizvozvo. Tetekere kamundi kunyepei nai manduwe. Rochitatu manje ndo rakatakura iroro. Ndino mapuno no fine beans. Ukona mapuno ndinotaipi yese manduwe. Ndinoti roso jemu, ndoti jemu, ndoti fluoride, ndoti roded. Saka uriko. Saka mudhara mandibhadharisire bundu imi muri wechimhene-mhene. Ndachida undoona chete zvausi zvimwe zvawafana zvoguru here zvinopenga zviye. Right manduwe, ndatini ndino mari dzangu mazwaka. Mariyo wandipa itakasvika patogedro pana Shamva Road apo ndoto tuitenge doro yese zvaeni tofamba tichimwa. Yesaya izvi zviriko manje. Aiwa mudhara munovhura hombe. Saka tese katiri madhira zvekudaro mudhara. Inini handiti muri kuona kuti ndakwirira pamutoko sendapo ndiri kutobva kamoza uko. Saka uriyo rasta. Unotunhu wako wena. Saka unenge uchinoitei kona kumozayo manduwe? Kumoza kamutungamiriri ndiri kuvhura hombe kandakanonyundura mablue diamond kane masoja whisky. Ndini kandakabata gabulenda yese ndini ndiri kusupply imomo masoja whisky area yese iyoyo. Uriyo manduwe. Ndozvotinoda izvozvo. Vanhu ngavasenze kwete dododo kuswera muchituka vanhu paFacebook. Ini munhu akanondituka achiita paFacebook ndakasangana naye munzira ndogona kumupunzumura zvoti anofunga abambo wacho akafa kare ndomupunzumura kumusiyano mapomo. Yesaya muri kuona inini mudhara muri kuona kupanda paHarare kudhara ikoko kare. Muri kuona mbare muye mutungamiri ndini Bhoyamani muhombe maiziya. Ipapo manje maakundiraso kwawo. Bhoyamani ndo chii ichocho? Bhoyamani kutodini? Isitoziva kuti kunotukanda nozvizvi. Pano kangu kumusha kwedu kangakanda so kainzi koko wakadhiyo. Kakakasimba musoro wega. Mijamani mukwane pfutseke manzwaka. Miri indikulaine banga. Kana ndichiti Bhoyamani kandikureva munhu anotengesa masini ese anostikisa palokesheni maiziya. Saka manje kirangu iyo inostikisa chere kana kuti inodhaka. Hausikoni kuti wakusanganisa zvinhu aparasta. Maya Germany Zimbabwe yaye kungwarira kwagudugudza wasaririra fireman. Ndati mushikashika wakabhadhara zvenguva inei. Uri kuona makirangu aya mudhara ndokavha apu yangu iyoyo waiziya. Taurai ndakatetekera manduwe. Mudhara munhu unotoita zvekungwarangwara ka. Usadhibhika kuti tine vazukuru mudhara. Paningaseni muzukuru wangu ndinotoenda naye kakuchina chemadzimai anenge achitoda kabundu kusaidi kwacho ikoko. Izvo mukutaura izvozvo ndizvozvo. Saka ini Kingman kandinotengesa brongo makabe nembanje kamugabulenda moya ko ndine bundu zvekudaro kafireman. Saka makapenga kai mwakuru. Saka dziripiko mbanje dzona irasta? Ndochii chakadaro ichocho chinenge ngozi. Ini mudhara ndiri hondo shiri yehondo handikechemeche handimechekeche. Muri kuona bhegi ramaisa mubhutiro mudhara kairo. Yakatozara brongo nembanjeka. Ende mbanje irimomo mudhara inotori lawezika mudhara type ye. Manduwe, hakunondinyepa zvinhu zvakadaro bembe. Saka mutoti madrugs yese yomunotengesa mutori nemubhegi romaisa mota munomu. Chingekozaira mutswanda. Mudhara ndati mbanje yandina inokwadabura munhu kana wazogara mudhara. Uri kuona kana vairima vapedza vakuiko wapaye kavanoitora voisa mudanga rembudzi. Mbudzi idzodzo dzinenge dzane 1 week dzakavharirwa saka dzinenge dzane nzara. Mbudzi dzobva dzavhurirwa dzodya mbanje iya dzapedza kudya mbanje iya dzinovharirwa futi dzobva dzaita nhoko mudanga imomo. Dzaita nhoko mudhara ndiyo inozotorwa yokwiwa yoitwa chamba aiwa mudhara panofa munhu. Rekai ndimbofona manduwe hodhoni. Haro. Gawe. Tetekera ndikunyepe. Ritufera, speak bigger, I can't listen. Aiwa baka mune manduwe mbomira kupwita ako kamunai. Zvinomutozvo ndo zvineiwa. Talk once wanditika. I don't have the whole fucking day para banditika. Ndikukata kaona nipedzera nguva yangu. Ndiri kubva kwamutoko nomota. Saka ndimirire parodi pai. Ndinopasuru yako mota mangu munomu. Uye nouniform yako nobata stick. Kasamutoko. Regai ngaire chi ndatongoenda chi ndinomira parodi pachona. Koya umakufonyera ndiani ko mafundanga.
Ndiani iye anofamba nemboma ndochi chakadaro chinenge ngozi? Aiwa ba dzikamai zvenyu mhanduwe haikone kutyaba. Uyu ndigadhi wangu endikufonera uyu. Ndi munhu anovange wakawandisa chaizvo saka ndinofamba ndina hudha anondichengetedza. Yesaya zviriko chitsika chekudhoka makuruwani takaenda hatina zuva rese panapa. Mudhara ndoipiko yava kuita ndoipi iyoyoyo? Haikona kudaro mhani mudhara sei uchidarewe? Ndandichitamba hangu ini mudhara. Hey, fucking shut up, you second hand. Iwoka uri criminal handitika. Endeka asaka kana ndabona kana wani murasa kuti iye anoteerera. Murasa mese munomusikanwa. Chiko chinobvetika kwamuri mimi. Atingika pamono kurusha musoro babeka. Munobva makurusha zvese nebrain. Aiwa mudhara usadaro kana ndongokupaka 1 box remakabe waiziya. Oh, so urufunga kuti pana mabika zvokutama handitika. Right, roll on tone handitika. Rorachi uchienda wobva wadzoka. Abakaba ndodati uimbe kapa wani kaunofarira. Iwo fucking Tokyo. Ndodati utore madrugs ese ari mumaka. Tichenda nachi kumba kwangu. How can you carry drugs? Yeah? How come to you money? Imba tone. Zvaendwa izvi. Iwe zvaindiwa kutodini kwacho. Nyongono yako iwazwa. Baimba uko. Dei Jesu achionekwa, ndemudza nhamo dzangu. Dei Jesu achionekwa, ndemudza nhamo dzangu. Ndemudza nhamo dzangu. Ndemudza nhamo dzangu. Dei Jesu achionekwa, ndemudza nhamo dzangu. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe. Wariseko wapwereona imo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochemano support yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare mumavhidhiyo edu aoniwo nevanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuitai naye wanhumi, ndokumbirwa kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona mosheya kamunai. Maadvetiyo, ndokumbira musajambeba maadveti warungu. Ndoipo inini Chikombera tinoboya mari yokotengera vazukuru tinonaka. Kana muri yokuYouTube kwawanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji, tite kana miliyoni. Takawanda hatizobeba mafrogo wanhu kumaarea awo. Ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuki vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ndizvozvo.